guys, for the people, everyone, the stomach is going. We keep it thriving. Iwe, dumbu rangu halikupera. Tacho kwa dusandise kungondifadza. Lenzo waiti hanzi nemawani. Ush. Oh. Dumbu rangu rakakura kuti amimba mutekwi. You don't know, right there also. Tase munhu wa 6 months pregnant. Vanhu vachindonditi congratulations. Mimba yako iri kuita. Izvei mimba. Hanzi uyaone jamba kuti. Mutati guta. Don't worry. Anyway, guys, mukuona side ukokoko. Handiti apa pakamirira kuti ndopatanga kushandwa mangwana. I think matombo edu akutopera. But anyway, ndo patiri panapa. Decking yedu mukiona yakaitwa navasho. Some of the people of that say decking yakakoshe. I think vasho vaka explain vega vakatsanangura kuti my clients edu mazhinji ese achauya achaita nawo. We will encourage them to do it on the decking. It's also cheaper and also durable. Right. Saka kunovuya kunoleso. Kunoku vatanga bweza vakagaita kuside ukoko. Here guys, for the people who've got Jojo Tengere do if ndori kuti supply nemvura ine ichuya kunoku kuri ma hosepipe aripo saka iyo mu veg zvayo ndosaka muchona mana pachikwa gardening yakasimba yakanaka chaizvo uko saka hosepipe yasvika uko kwamukuona uko geji yayo yanga yakati apo yatopera saka vatanga kuita attack kuside kwese kunoku kwamukuona. And also some of the designs achange ari panapa muchamaona takusimudza brickwork kuti papinde papa nema openings what say example panapa pane ma openings ari papa panapa pane opening samwana ngwati corridor kubva uko kusvika uko yet there is a big opening here then tobva ikoko panapa ndofunga ndo vanenge vachirova pamwe mangwana ndo vachatanga nekugaraji because ndo kune geji saka mangwana tinenge taapa neimwe level mangwana tinenge taapa neimwe level inazoti temaiti poison yedu ichakwana here because tatine zvigubhu zvedu zviri 10 guys ka vamwe vanogona kuti 1 chigubhu ndikamboona mumwe achitanzi 1 chinokwana 1 chiva but isi tidanazodira temaiti poison vamunozviona so ndo zvambokuona zvigubhu. I think pangu ndakadira 12 kwamunoona kuya kugokuya panapa if I'm not mistaken papa ne 10 handiti usiku kuti zvinokwana kusvika papiwo then wo yakunoko saka kunoko isoku kwatorohwa chichichichi zvamuri kuona zvese izvi ndo zviripo apo vakuda kubata mapepa kuti zvibude mune zvakanaka basa redu riri kufamba. I'm so happy guys for the people. Mvura iri kubuda haidi kusungwa here chipepa mvura yawanda yotoita guvi sekuru bheni sungawo zvemvura iyoyo yotolta losi amunozviona ndajera kutuma sekuru bheni vamwe totobuzesa saka kana bepa hamuna bepa rechingwa because mvura ikungoteuka yakawanda apa murungu apa anenge achizviona pavhidhiyo kuti mvura yangu ikuteuka handinozviona masi saka nii guys for the people ndo zviripo very kune in terms of zvirimwa zvedu zviya I think for the past few days ndakatombopa vamwe vanhu almost every day ndiri kubuda nesomething ndichipa. Nhasi ndatombosangana newe muno muchitungwiza ko ndakwaziva nzvimbo kunonzi pasi pesimeni handipazivi ndorashika namene kozonzi kusii ndatozofamba ndichibvunza but thank you very much yakatengera vari kuno kuZimbabwe. Thank you nesupport yenyu ndasangana nawo muchitungwiza yesterday ndakasangana nawe kuArcadia and also Hatfield. The other day ndakasangana nawe kuma-avenues and Arcadia again then tikazoisa zvimwe kugweru pabhazi saka thank you very much. Ndiri kuzamawo guys kuside kwangu kuti munhu wese ndinge ndichimupa zvinhu zvake akabhadhara. Thank you ndinotenda siyabonga. Thank you, God bless you. I think zviri kuita slowly then izvinhu zvakaita senzungu ndinoda kuti ndizvisarudze guys saka ukaona ndati delay it means kuti ndinoda kuti dzisarudze because handizodi kuti ndidziunze dzine marara handifungi kuti chinhu chakanaka saka ndichasei ndichida kumbodzisarudza then pane mamwe mabhaketi I think enyemba futi andoda kumbotosarudza aiwa anenge ane mazishizha maziteme I think musarudza but kune dzimwe dzakanaka kare totongodziindisa. Thank you very much nesupport yenyu guys for the people. Let's see kuti panosvika Saturday ndinenge ndaapapi nekupa vanhu zvinhu kana ndikakundikana by Saturday ndinongodzoka futi ndichingokondinya chipa vanhu munhu wese guys ndakanyora mubhuku ndiri kupa vanhu vese zvinhu zvavo then tichiri ipapo zvakare obviously kuna vaiti August tichagara tangogadzira zvinhu zvigare zviri pastand by
Also kana uda kuti zvinhu zvako lese zvisagayiwa, please paunobhadhira pepa let me know kuti hauchida kuti zvigayiwe so that ndisazozvigaya, because vamwe vanenge vachida kugaya gaba. Saka munogara mandiudza seexample vekuChegutu, I like them a lot and thank you very much Chegutu, and also Kasanga Waterfalls mazita anozondivhiringidza, they are now ordering for the second time, and also Gokwe they ordered second time. Then vamwe ndinogona kukanganwa, but I'm just appreciating everyone order pekutanga nemumwe akaorder pechi2 vamwe vakazvifarirawo. I thank you very much, not only thank you, ndikasiriro zita mondiregerera masvingo mutare kwese koko ndokutendai guys for the people. Saka I think on Sunday I'm gonna make a trip yekuinda kuti ndofanira notora mama kuti vauye kuno kuHarare vanenge vane macheckup avanenge vachiita, because vakadevelopa meno yemajoints I think 3 or 4 years ago. Zvatoone nguva vachine problem iyoyo, saka vakaita problem yekuti vakafamba a very long distance vachienda kufuneral. Saka vafamba kunikokoko ndofunga I think 2 to 3 hours vachingofamba vachienda ikoko ndobva makumbo avo atanga kuti aswell. Saka it's a problem anotonayo because vanotombopota vachibayiwa ma-injections. Saka papa ndofunga ndinofanira kuti ndinovatora. Saka bear with me, ndichameka sure kuti ndiri kumanya kuti vanhu vazhinji ndizame kusiya ndavapa ndichishandisa bhuku rangu list iyoyo. Ndozvatiri kuita, ndikungofona ndikufonera ndoti tosangana papi. There is also Aspindale, thank you very much. Anhu vaMwari kana ndoda kutenda support yamukutipaka it's out of this world, hani munozviona. Una izvozvi maicheroni vofamba vachiyekera vachigwadzwa makumbo, vakapedza system yavo yavari kuita iyoyo kuti solar system 5 kV yavo iite wogadzira mumba mavo, toita kuti zviite zvichirungu zveichi chakadai kuuya. Maybe Mwari vakatikomborera potsvakwa totiita kuti pamwe nyange tikaona chimota chitokotoko vokwanisa kuti kunenge kwanzi kunjodzi kuya chero any function kana kuchechi kana kupi vakwanise kuita chimuchovha kwao. Ndo dream yatinayo iyoyo, vasaramba vachifamba because vakangofamba malong distance chete makumbo tozvimba. Saka ipapa pari kunzi ari Suoleni. Saka ndakati no chindimirira ini ndimbo, because panapa mukuona basa rikuitwa rese iri kuslabbing. I think most of the people they know very well kuti slabbing we also have to be present, tichionesana chora zvekufamba sei, not kuti havagoni, vanogona vanhu, but kuti tida kuti tiwisane kuti apa pazoita sei, apa kazodi. Ndo papa ndaitaura I think in most of the people kuti inini slabbing I should be there, because ndoda kuyanza kuona kuti zvekufamba sei tichionesana, kuonesana chinhu chakanaka. Hamunozvona hazvisina kunzi haugoni, asi kuonesana kwakanaka. Nekuti panogona kuita chimwe chinhu chogona kuvhiringidza pakutaura, murungu ogona kureceive information pamwe yekunzi vanhu vatopedza. It's an example, vanhu vatopedza slab iyo isina kupera, kana kuti mabwe tichinawo iwo atopera. Munozviona se because matombo anokasa kupera, apera paya pamwe murungu haazviwisisi. Se apapo tasaiwa negeji yamuri kuona, but we still have got a long way to go. Geji iyo inoperera padhuze. Saka zvinhu zvokuti izvozvi zvitinge chifanira kuti tionesane tiripo. I'm not saying kuti hama dzacho dzesingazivi dzine chiziva dzose as well, hamunozviona manje. Saka ndo matemite poison yedu atiri kushandisa panapa mukuona. From there takuenda pabrickage. Vamwe vanogona kuda kubvunza kuti saka soon after, because I remember there's a client of mine zvakare handizivi kuti zvichafamba zvakanaka here. Thank you. And I always say thank you. Nevanhu vese vanenge vada kushanda nesu, I always appreciate, because ndimunoita kuti tinge tichiramba chiona mabasa. Aitondibvunza kuti muchaita footing muchazodi, because some of these people they want me to stay pari pamba. That one inenge ine agreements are different, maybe nepandisiri kutogara full time. Saka vamwe vanenge vatoti izvozvi ndinge ndiripo every time chionesana chasei vanenge vada kuwisa kuti period yamunotora pakuita basa rakamira sei. Ndo zvinhu zvandoichigara chionesana nevanhu vakomana kuti kana tichishanda kudai we have to know kuti tiri kushanda nematargets. And also some of the clients they are very particular neperiod of the time yauchapedza uri pabasa pake kana kuti uri panzvimbo pake, because maybe iye paari kutaura newe arikuda kuziva kuti in 2 months mune mapedza here kana kuti mune musati mapedza, because pamwe vada kuti in 3rd month anofanira kunge auya kubva kana kunyika kwake kwaari auya achigara pamba ipapo. Saka isusu kana semaworkers manje tikalenga zvakureva kuti tadisappointa client yaye, client yosvika imba isina kupera. Seipapapa tikufara zvedu zvekufamba takangoita delay yemadays I think about 4 or 5 nekuda kuti takamirira electrician ndiye akatimisa, and I couldn't work nemumwe electrician. Why? Because
handivazivi mashandiro avo asi ndamboshanda navo. I only know kuti vazvo vanoshanda sei, hamunozviona manje. Saka I wanted someone I know and someone I trust as well, kuti handizoti mangwana chinhu chikaresveka zvinozofamba sei. Unomushayiwa kamunhu manje vazvoona kuti nyange pakateka glitchika pakateka chi ukangwati vazvowo chakati vazvowo vanouya nyange kanzi kure sei vanouya. That's why we said let's wait for him because vane big project yavari kuita kunyanga, and I'm very thankful nevanhu vari kushanda navo. Some of them they are my followers. Ndivakahwisisa vakati regai vadii vauye vakuasistei basa renyu, vakatodzokera kuta kwatiri kuita kudai. Saka vakangouya vakafambira izvozvo izvo zvikafamba ndikatofara izvizvi kuti at least. So right now as I'm talking to you, I think you know very well kuti vaparents vangu pari kuita zvinhu zvefarming zvavo. I'm assisting kwese guys, kuno ndikubata kupurazi ndikubata, kuno ndikubata kupurazi ndikubata kuti zvinhu zviendeke mberi. So ndofanira kuti ndisangane navo zvakare nekuda kwesupport yenyu. Hamunoona izvozvizvi my parents vachatonzi mbinga izvozvi. Maitiro tatovatsvagira sofa rakarebarera kuti makumbo avo anofanira kuti anga asingasazvimbe, uye nezvimwe zvimuchini zvokuti kana vakafamba stereka vasati vane chimuchovha vatovewe makumbo asazvimba, nekuti makumbo kozi kare I think pakambotenge pane doctor akamboti gout vachitonobayiwa majekiseni. Ndakatomboenda nawo a long time ago 2020 and 2021 ndopataenda nawo vachinzi gout. That's what the doctor said. Kana kuti nurse I don't know kwavainda yako vakatombonochekwa vakangonzi gout vakachinjwa diet. Ndo zvandichiri kuziva. Saka ipapa it's because vakanyanya kufambisisa, havafaniri kunyanya kufamba too much. Saka Sunday ndofanira kunoti ndisvike uko ndinovatora because kuti vaende kwanyika ndambonge chimbotaura navo nhasi kuti vaende kwanyika futi hazisi kubuda nokuti vanotofamba kuti vanotora zvikombi. Saka ndozvipo guys for the people. Rambai muchivasapota kudai stress yekuti kuda magetsi avo acharamba uku, but haiwa nesupport yenyu zvinoita guys for the people. Ndozvipo this week yese I'm here tichiona kuti zvikufamba sei, because ndandichida kunzwisa kuti apa pavari kubva wapedza slab tikutangira brickwork yedu kuside kupi. Saka achindudzwa kuti vanoda kutangira kuside rejirawo. I wanted to know the reason why. Hambozviona. Saka ndo zviripo ipapapo. Saka tadera apa vanhu vakabata kamera itori kapo vari kudanana kuseri kuti handisi kuti ndiite sei. Ndilenza nemukadzi wake uyu zvake vari kutoita dhiri. Saka I think ndizvozvo guys for the people. We are here. You will see the progress because most of the because one of the potential client ane imba yakadai, she is bothered, she is worried kuti imba yake ichaita nguva yakadii kuti inge ichipera. So when you are working, we don't want to joke around, we have to work guys. Saka I think ndozviripo muchazonyatsa kuona shape yacho yese takuita brickwork yedu. Soon after this takutanga urwa brickwork. Total ring beam yedu, from ring beam wall plate mabuilder ondozorora zvavo, roofing youya. After that kana client yedu asati adambozorora plastering yoyotorohwa nemarafu floor. Client yedu akadambozorora then nanavazvowo futi vanodzoka futi ipapo nanaplumber zvakare. So mastage ese iko zvinezvi amumusoro zvavo. Saka I think ndizvozvo zviri panapa. Ndikufara guys. Gogo vepanapa, gogo vemuridzi weclient, gogo veclient no mama veclient. Saka kwatisingali gogo mama veclient yedu vauyawo pano guys, vakaona nemabrothers achoni vakaona zvinhu zvatokurudzira kuti when you are doing this work, if you have got your relative akufanira kupota achipatsika tinotofara. So that lese kana pane chimwe chinhu chaada kuti bvunza kuti ko apa maakudikwa zvibva zvatoonekwa ipapo tese pamwe isine taona neziso pamwe iye anenge ane richivangu ini ndinotozvifarira zvisingatomboiti. Hama ngadzipote zvitoona ngadziuye please in the name of Jesus kuitira mangwana iwe unogona kusaona zvimwe zvinhu zvinogona kuonekwa nemunhu iyeye. Saka I think that's pretty much it. Vauya gogo ndikati gogo bhozi waya ndisandasvika ndikati saka imimi ndandisipo mazviona sei vakomana vabhirida hapo hamufani kutya chindiudzai review yenyama ona kuti mazvionawo sei. Gogo vakati ndafara, asi vati ndafara vapamha vakati ndatengerwa dhiringi nasekuru Beni. Hamozviona yatova mhiri yadarika muZimbabwe vari kufarira dhiringi ro. Ndachangabvunza sekuru Beni kuti vatengera dhiringi, handavatengera kuti woti mablessings mabasa edu ichi afambe mune zvakanaka, which is good. Hamunozviona. So I think that's pretty much it about today. Mangwana tichaona kuti tinenge taapapi zvakare. Saka ndizvozvo. Bye bye.